Pane Makwende clan meeting yoitiwa yatirikuona ine leaked images ari kubuda panguva ino aunyatsoonekwa kunzi that meeting yanga iripo just to promote pamwe chete nekuinstilla the Mafidi dynasty. Sandapinda mashoko ari panapa ari kukomendewa nekumapolitical activists vakaita sana Majara Jaros. Ndokuwa subscribe like on the bell kuti pinopaenda Majara Jaros samudanyira chiti anoposta that picture amukuona as a notice of Makwende clan meeting. Panapa obudanyira chiti just go to the last point of item 3 on the agenda. What is Edin Mnangagwa, his wife, sons and cronies like Daniel Garwe trying to do? If some of us had not been highlighting these shenanigans, the Mnangagwas would have by now fulfilled their mission to conquer and own Zimbabweans. Panapa anova posta this picture amuri kuona tomanya pa agenda number 3. Panapa tukuna agenda number 3 yakanzi updates from the Makwende Chieftainship Steering Committee. Tuna the last option yatira majaji kunzi latest developments in our country, particularly the proposed establishment of the Mafidi dynasty. Kama shukabda toka panapa Majara Jaros chiti aiwa dei vanhu vakaita sana Majara Jaros kana vanhu vari kunuka for example allies Majara Jaros vaita sana Geza ana VP Costa Nochwenga, those voices were not being allowed to voice up. Panguva ino vari kuyatara mashoko achiti this dynasty ingadei yatoiswa in place. Panapa anoyatara mashoko achiti these guys vangadei aiwa vakutoona Zimbabwe. Mashoko of concern anobuda achitogwa panapa naMajara Jaros avari kuti aiwa ndozvatiri kuramba that dynasty iri kuonekwa kunzi aiwa ine munhu pasi, ine massive suffering, haina development, ine economic collapse. Mashoko ari kuonekwa nevanhu kuti aiwa these guys were being bribed kuuya vachiconsolidata mapowers nekupusha kuti aiwa the dynasty ivepo. These guys aiwa vanhu tinoda kutobatsirwa chaiko, if Zimbabwe must rise up vanhu vavoice against this dynasty. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi muna comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like and turn on the bell.